Muto. Ngura sei. Kudzima sounds. Ngura sei. Abana buzise. Hapana, nasi Sunday kama relaxa. Relaxa tukutenda medu. Yaita tugotandara zvedu it's a mad Sunday. You're right. I think there's somebody from abroad, from a foreign land, who has managed to keep us together. While it's snuka yedu ichigadzira, but unfortunately vanhu vacho vanogadzira havana kunyatsokwanisa kusvika in time. But vako zvo kumbovabikira machips. Mazonda akazara harimo pieces sadza magura nezvemukati anzi kueurope vanorasa isitodya manje kuno kumunorowa mavegetable ando edu emugarden kare watosuwa ndiwo watotoa ndosadza manje zvemvita mari manje tomboti kana munhu akachida asadza remaguru akazoyo anongo akabata $1 zvese zvemuzimbabwe zvangotangira pa$1 ma-US chinhu chakachipa machips unoona vawana ni 45 bond which is almost 50 half, cents. 50 cents. Okay. So, Zondo it's $1. All right. But you can be lucky enough you can get small pieces. 50 cents. Yeah. And this was we're inviting people with the coronavirus is almost over. So when you come, please come to Club Wedzera. You'll be free to buy your meat and fry your meat and do anything you want. And feel free, there's full buying catering. While is to play your snooker and while is to enjoy the ghetto people. Because I don't get to it's a mad Sunday, at least come and see what is happening on the ground. It's every day. Oh, every day? Every day. Every day kuna mujipisa? Every day, zvinokutiswa kati. Daily basis. Aiwa, every day zvinoita. Every day zvinoita. Because it's like, what is happening is people can no longer afford to buy food like Millie Meal. Cost about $5 for 10 kg. Saka munhu antosarudza ake kutsvaga 45 pound or 50 cents yekutenga chips almost every day. Look for 50 cents. The situation is not good in Zimbabwe. Zvakapresa. Zvakatopresa zvototi vakawanda vari kurara zvototi zvinonyatsomira munhu zvokuti tingangoti tiri kunakidzwa zvedu asi vanhu vari kushupi on the ground. Nekuti I used to support the ruling government, but no longer have faith in them because they've managed not to live to their standards and they've managed not to do what they promised. I thought they were going to live for the people in these hungry times, but they did nothing. So if they say the ghetto people should suffer, I don't think they'll get the ghetto vote. Let's reorganize ourselves. I support you guys, but if you want the ghetto vote, don't make the ghetto youth suffer. That's my message. That's my message to the president. Madi, Zamira, Jezebo, Okoturu, Bedidera, Ku, Amana, Supamasi, Komaru, Marunagi, Bariji. Tombogera umbutingira pamwe Pepsi pamwe vitobjeta. Kwezera ni Pepsi ire. Ezam Pepsi. Wezera no badara na. Kwa mtuza zemazi kwa tsira. Wabulisa mani. Kubulisa mani. Mwana ndibulisa. Dusa gieda kamura gieda. Waya, kubulisa Pepsi. Kubulisa Pepsi ngapo. Tasema Pepsi. Manu mkano hapa. Shuto. Manu. Wazip. Wezera.
Kuda one love. Kaise sotana. Ane sotana rekana kanyi. Mabuda watoka gocha futi. Bricks auchema chemba. Bricks auchema chemba. Amana nazi tondo. Nazi tondo ani. Tondo. Sandara jabanda Munobuda mdara. Aboza nanileka. Napambu yabuda. Abuda. Nito. Kuda mukira sei Jamira sei Ndiri maboza acho. Kataura kuti madzandi yakaita sei yakamira sei Ona mgoma. Yutambika ndiyo. Bati manje tikuteka ndaya hakuna. Ndaya hakuna. Ndaya bwalangwa hakuna. Kubiara kurubu. Biara kurubu. Amesana mabiara. Vamwese vaita pachikawe kamalesi. Kachufuridi fresh. Ina ndine. Kosa usina. Aiwa meno chani kunyimirwa kuti chi. Okunyima, utaza kunyima. Sabotage. Sabotage. Varunyima. Bati manejo yana kuti alipeo bati ndikunyima. Gokora. Sio gokora. Ngakuna akasi. Apo katakwane. Ini ndimuna nozenzera ndete. Ini ndekadagara nozenzera. Zotaka kuti masenzenzwa. Ndonondaka wena. Bati kumwiswa vanhu ndabukiwa wena. Wabuko. Aiwa kutombola uliona. Ameno unongoni mosa. Aiwa mosa pana. Mosa pana. Iyo ndanoziva. Ane ndokangwara. Hanzi boro sipi. Hanzi boro sipi kakakoti. But I see yake chai. Ndio kutapiwa hanzi mbongwao. Hanzi mbongwao. Chimbomo. Ega. Hanzi mbotoro kwaba wangu bato kote. Auti wangu. Wokupiwa. Hata mna chino futi. Amana chino. Matewa. Shiro demo. Matewa. Demo le maji. Uro. Ndio kaja wao. Auso wewe mafuro. Amuna. Furo rega rega. Mai we. Wakadruku. Ndio nanipa name baba. Kana kupa tumata. Ndio nanipa name baba. Ndikutora. Oh. Akomana. Kana pane ane urongo unenge uri nane. Ngandi bathiriwo. Kuona kurongekera. Aiwa uyandipa madu. Akusaiza. Rasa ndanobudisa zvinhu. Dati unongondibatirawo because zvikazari zvakarema we. Ngobika mablago. Muraseko matsandi kana. Matsandi zviri koreto sona tugogotsi. Bozi timu inenge zviri pano nechief. Zvanenge ikaneteta zvone saka remerwa wacho kunonetsa. Kunonetsa. Chikoro pana njere. Kuafrika une kwakunakidza kunombobva wako. Bozi unongoda ngoro kanozi. Tapiriri pano. Zinake. Ngoro. Kana ndakutaura ndakasangana naye pane kasitorema bosi setiri mabhate magame dollar chete idollar magame noshi yakadheveta nomwoyo yavo ndikati vanenge nekafuru gubu kavanenge vanako zvavo but ari kushamba kaangada koti kana hapana angada koti nhasi angada koti makotsi ava vatengerwa vanavo ari kuziva handina makotsi zandinyemerwa makotsi aunomwa avatisutanyemerwa aona makotsi akwaunomwa tatizvino zvatinomwa hamuna kutengerwa hamuna kutengerwa
La sapara shua Adaba shua. Ah, bola tu. Biga mablanco. Nakirwa boa. Wallah. Goma kuda anda mzigara kwa. Romiro mashuru. Ngoma chipo. Boy. Ora icha. Hata sinzami. Ma wespedza rohane. Turi chasika ya. Chakurisa. Go amrobie. Go bia amro. Akona hapo tunarua bati. Huku ndio kwenyu cheko cheko. Huku ndio kwetu. Wote sasa Itori heavyweight versus lightweight bakavaka nimamisa. Akunonga. Fight match. Acheche andisikiyo. Kuda boze kuti. Hapo ando